Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndakawanikwawo nembinga yangu yandakasangana nayo pasocial media, but I was married. Ndakamitiswa pandainge ndichiri form 4. I was only 16 years pandakamitisiwa neboyfriend yangu. Ndaimuda, murume wangu ndaimuda nemoyo wangu wose. But it's just that mukoma, zvinoitika mukurarama sometimes zvinorwadza. Like I was born really beautiful and my parents, they were rich, but takazoti tava ku secondary school hamainoso zvakangoitika because baba vangu vakanzi pane zvavainge vachifana kuti vange vachiita kumusha kwavo. We then drove from Harare tikabva taenda kwaMutoko, and amai vangu vakatomboramba vakati inini handisi kuda kuti ndinge ndichienda, but nekuda kwekuti kwainge kuchazoungana hama dzose, saka amai vangu vakabva vachizosarudza kuti vange vachizoendawo ikoko kwaMutoko. But mukomana she takati tasvikako kwaMutoko kwekwe, then we discovered kuti painge patori nerimwe bira iro rainge rakabva mukuitwa. Bira iri mukomana she rainge rakabva mukuitwa tainge tisina kuudzwa nezvaro. Then baba vangu vakazotanga kuitiswa chimwe chivanhu chavainge vasingatonzwise kuti zvainge zvichiitirwei. Vakapiwa matewe avo avakanzi vaifanira kuti vange vachizomashandisa matewe iwawo, ndokubva vamashandisa pabira ipapo nedzimwe tsvimbo dzavakapiwa vakanzi idzi itsvimbo dzako dzeuvhimi. Takati tadzoka kuHarare, track rababa vangu rakabva rachizodonhedza zvinhu kuMozambique, apa vainge vaine umwe munhu wavainge vakabva mukuita naye partnership. Saka akabva ati mari yangu ndava kuida. Saka baba vangu vainge vasina mari, ndobva vatanga kutengesa mamwe maproperties avo. Baba vangu vakaita stress, vaigara vakazvimba makumbo nekuda kweBP. Ndo pakatanga kudhakwa upenyu hwedu. Takabviswa kumaboarding schools kwatainge tiri, ndobva tachizotanga kudzidza pagovernment school. Even though tainge tava kudzidza pamagovernment school, mukoma upenyu hunooma zvekuti vabereki vanotanga vachikubhadharirai mari dzemafees kudzamara vava kusatogona kutobhadhara mari dzemafees. Vakatomboedza kuti vange vachiisa maloja, saka vakaisa rimwe loja iro rakazotanga kuvashandisira malawyers kunze kwekuti loja ringe richibhadhara rent, but instead akatotanga kutoshandisira vabereki vangu malawyer. Apa achitoziva kuti vabereki vangu havana mari. Takabva kumasuburbs kwatainge tichigara tikatanga kugara mulocation tainge tava kutoloja 2 rooms. Life yakaoma, saka ndainge ndiine mukomana wangu uyo wandainge ndiinaye. Mukomana uyo iye ainge achindida, ino ndainge ndichimuda. Apa aishanda as a mechanic, achishingirira tichitoronga upenyu hwedu ende achibatsira vabereki vangu because akataura namai vangu akabva ati munen'ena wangu sezvo iye ainge ari very intelligent, akabva ati he was going to do whatever that he could do to make sure kuti ainge achazokwanisa kuenderera mberi nezvidzidzo zvake. But mukoma zvainge zvakatongooma. Handidi kukunyeperai because no matter how hard he would try, but still on our side taitonyatso kutoona kuti zvinhu zvakatooma. He is trying as a man but he can't support another man's home. Saka ndakabva ndachizongobva pamba mushure mekunge andimitisa, ndikabva ndachizotanga kugara naye. Ndikatoona kutoti zvitori nani kuenda kumarriage. I was satisfied. Handina kana zvinhu zvandaimbofunga. Of course ndainyengwa nevarume vakawanda, ndikangobuda mumba ndotonyengwa nevarume. The way that you are beautiful, you don't even deserve to stay with this guy. Unofanira kuti unge uchitogara muimba yakanaka, emansion, utori nemurume anenge aine mari yake. But kwandiri ndainge ndisina kana basa nazvo zvose izvozvo. Takazoti tava nebaby number 2. Apa baby number 2 mukomana chindopa ndakaona kuti nhamo yakaoma. Ndakasvika pakuenda kulabor ndisina chandainge ndiinacho. Ndakazotoita zvokutongobatsirwa nevamwe nesi vakazotongofamba vachikumbira vamwe vakadziwo
vandakaenda navo kuLabour. Saka nesi ava vakangonditarisa vakanditi kubhegi rako riripi. Ndakaburitsa bhegi rangu. Bhegi mainge musina kana chainge chirimo. Chinhu chandainge ndiri nacho, it was just a towel. Mimba iyoyo mukoma yakawedzera kusunga zvinhu, maparents angu, zvinhu zvainge zvakavaomera vachitoshaya kana zvokudya. Ininiwo wacho mukoma nemurume mumba apa uine nhumbu uchiswera nenzara, tichifungidzirawo kuti zvimwe kuda life ichaita senani, but it was going to get even worse. Saka nesi ava vakabva vati kwandiri, naiwe nemanakiro awakaita. Saka unoreva kuti manakiro ako awa awakaita uri type yekungoti unongofamba uchingovhurira varume vasina mari makumbo kuti umitisiwa. Nezvauri izvi, dai wanga uri mwana wangu ndaikuuraya, because the way that you are beautiful haufaniri kuti unge uchitambudzika zvakadai. Vakabva vati ndakunzwira tsitsi. Vakabva vabuda mandainge ndiri, vakafamba vachikumbira zvihembe, vakauya vakandipa. Mwana wangu mukoma akangokurawo achingoita life yekungotamburira kana mukaka wainge usingabudi, because life yainge yakaoma zvisingaiti. Then ndo patakabva tachizotaura nemurume tikabva tati shamwari, tikaramba tiri muZimbabwe life ichatongoramba ichitongooma. Zvitori nani kutoti tinge tichitongouya kunoku kuSouth Africa kwandava kunoku. Saka ndokubva achizobvuma tikabva tachizouya tose kunoku South Africa. Handina kunge ndakaziva kuti miedzo yose iyaiya yandainge ndichisangana nayo patainge tiri kuZimbabwe, it was nothing as compared to what I was going to be facing in South Africa. Munomu mune imwe pressure yekuti mukomana asvika, varume vari munomu vane pressure isingaiti. Saka ndauya kunoku nemurume wangu, we were still trying to survive, we were still trying to see kuti tingazvifambisawo sei mukurarama kwedu, but no matter how hard we were trying, zvinhu zvainge zvakatongooma, tichitongorarama life yedu, tichitongoenderera neupenyu, zvinhu zvakaoma kudaro, until this other day pandakapfimbwa neumwe murume iyeye akangoya kwandiri akatongondibata akatongoti kuuri sei nai baby. Apa ndainge nditori pamastresses angu ndichitongoti munhu uyu right now anonditi kuuri sei nai baby anombondiziva here. So then ndokubva ndachizotanga kutaura naye. Mushure mekunge ndatanga kutaura naye ndokubva achizondipa mari. Akangonditi ndoda kuti ndinge ndichikupa mari mani baby, mari iyi. Akandipa mari. Then mushure mekunge abva mukundipa mari ndakabva ndachizotongomubvuma, tikatanga kufambidzana. Tikafambidzana ndikatanga kurara naye. Then after that ndo pandakazosangana nahapi wangu wandiri kugara naye. Rudo runombonakidza mukoma zvokuti makarara mose, especially kana munhu waunenge uchidanana naye, unonyazokufila feel free at peace. Unyazoziva kuti munhu wangu ane mari. Pandakazonyatsokunyura murudo zvokuti ndakasvika pakubvuma kuurayisa murume wangu. This was after nerimwe zuva anditora, we went out for a weekend getaway. Ndakatoti izvo zvokunzi murumeka, ini ndava kutonakirwa nerudo. Ndakatongomuudza kuti ndaumboenda kunoona imwe friend yangu who stays in another province. Izvo ndainge ndatoenda kuma outings nechikomba changu. So takati tiripo palodge apa. Lodge iyi yainge iri pakati pesango, uchingoona varungu maforeigners vainge vabva kumhiri kwemakungwa, vamwe vachiita wildlife hunting, masports, maactivities, something that I had never done in my entire life. Mukomana acho ndipo apo patakati takagara akangotanga kungondikadla akabva anditi I want to marry you. Ndakavhunduka ndikati zvava zvemarriage, then I'm not ready because I'm married. Akabva anditi ndinoda kukuroora, what is it that I can do? Saka ndakangoti this guy arikuda kungondinzwa. Ndikabva ndamuti tanga watengera amai vangu imba. Kana ukatengera amai vangu imba, then I will know for a fact kuti unondida. Akati hopo. Saka iye ainge agara achitaura namama vangu. Then akabva achizotengera mama vangu imba. Mukomana acho I did not even know that ainge atoronga kutotengera mama vangu imba, and my mom, she did not even tell me kuti izvi ndo zvavainge vakaronga nemukwasha wavo. Mukomana acho ndipo apo pandakazoenda kuZimbabwe nemurume wangu. Ndokubva taenda kumba. Mama vakangotipa address, tikaenda kuya. Kumama makatenga imba like rini? I could not understand. Vakabva vachizonditi mangwana acho vainge vachida kuti tinge tichienda kucity council tiri vaviri. Takaenda kucity council ndichingovabvunza kuti nai mama, imba makaitenga sei? Makaitengerwa nani? Komotikari iri kufamba nabhuti, imotikari yani. Tasvika kucity council
ndopandakabva ndachizonzi namama atauya kuno kuzoti tinge tichizosecha zita rako tione tinzwe kuti imba yako yava papi. Imba yangu. Then that was when pandakabva ndaona message paWhatsApp, ndikabva ndaona kuti yenge yakabva kuboyfriend akanditi, surprise baby, I've bought a home for you. Zvafamba here, zvaita here. I was shocked. Mukoma ndakabvunda tiriko kucity council ndichiti saka ndatova neimba. Murume wangu ndainge ndava kutomuona setsvina, munoziva inonzi tsvina, makaka chaiwo akaonekwa neMasouth African. Ndaitomuona semakaka chaiwo kumberi kwangu, aiti akamira achindipopotera kana kuri kunzi ndikadzoka kumba late ndototi baba ava vanopenga, zimukonde chairo risina kukwana. Saka ndakazongosvika pakungoita give up marriage, ndikati munhu handichamudi, but kuti ndinge ndichibuda mumarriage manje ndaimunzwira tsitsi, ndopatakabva tachizoronga kuurayisa murume wangu. Munhu anotongourawa mukoma, especially kana vanhu mafunga marriage apa muchiita zvecheating. Kana ari murume anenge achichita nemukadzi wemunhu, I think anenge achiita kunyatsonzwa kunakirwa, because chikomba changu chaindiudza kuti the way you are so tasty, I've never tasted such a woman in my life. Ameno zvazvingori so ndakutoshandisika kuti dzimwe nguva anokwanisa kutoti tichitoita bonde inokwanisa kutorara, but patenge tichiri kudhata wanyatsokuona kutoti ya munhu uyu ane simba, but kana wazodzokera kumba inenge ingori iyoyo regular. Takaronga paya ndokubva achizondiudza kuti iye aiva nevanhu vaaiziva, but yainge iri n'anga yekuMalawi. N'anga yekuMalawi yaikwanisa kundipa mushonga uyo wandaizopota ndichishandisira murume wangu. Ndikabva ndati iripo, mukomana wacho ndakatanga kushandisira murume wangu mushonga kuzonosvika achizonofa. Zuva raakafa mukomana wacho ndakaenda kuchipatara because akarwarira muno muSouth kuzonosvika achizonofa, because ndainge ndakaudzwa nen'anga yacho kuti unotofanira kutoti unge uchitomeka sure kuti haambofi akadzokera kuZimbabwe, because akangodzokera kuZimbabwe anonopora. Saka iwewe make sure kuti unoramba uchishandisa mishonga iyi kuitira kuti hama dzake dzinge dzichingozvinzwira nungo. Saka ndaishandisa mishonga pose pavaiti vari kuda kuti vange vachimudzosera kuZimbabwe, ndaibva ndapfungaidza mimwe mishonga yavainge vakandipa sekuru kuitira kuti vanhu vange vachizongozvinzwira nungo kuzonosvika achizonofa. Asi murume wangu akafa ndakatomutarisa, ndakaenda kuvisitation, then ndokubva angomuka. Akamuka akabva ati ndikuda bhanana, ndokubva ndamumenyera bhanana riya achidya kudaro. Akangoti saka mukadzi wangu ndo zvawanga uchiita. Ndikati kuita zvii? Akabva ati kwandiri, ndinozviziva kuti une munhu wawava kutogara naye, shuwa ungagara neumwe murume ini ndiri muchipatara, asi hazvina kuipa. Ini hangu nguva yangu yatokwana, tariraone kuti denga rava kutovhurika. Akati tariraone kuti mudenga mune mwedzi uyu uri kuvhura denga. Kudenga zvaratovhurika, kudenga kwakanaka wani. Tariraone ndiri kutoona ngirozi dziri kubhururuka, asi ngirozi idzi dzakawandisa, dziri kuita kunge shiri. Tariraone kuti kwakanaka sei. Ona kune goridhe randiri kuona, goridhe iri rakawandisa. Denga rava kutouya kuzotonditora. Mukomana wacho ndokutotanga kutogwina, akabva atotanga kutotandadza. Ndakamutarisa, ndakazara ndongoti nesi, but munhu ainge atofa. Ndakatanga kuchema, but kuchema kwandainge ndichiita yainge iri pain. Of course yaiva pain yekuti murume wangu afa, even though ndainge ndichiziva kuti ndo zvinhu zvandainge ndichida, but pain yekungoziva kuti murume wangu he loved me, aiva murombo zvake, but ndakaona kuti hakuna kwataikwanisa kusvika, ende ndainge ndisingazodi kuti ange achizoramba achizongorwadziwa achiziva kuti mukadzi wangu ava kugara neumwe murume. Ndikangoti ndo zviripo. We went back home, tikanoviga murume wangu. Ndakatopiwa mari because ndaitoziva kutoti kuno kwandiri kutoenda vanhu vanenge vakatobroka vasina kana sendi. Saka chikomba changu chikabva chachizondipa mari yandakazoshandisa pafuneral. Then after that ndakabva ndachizoenda, ndikabva ndachizona apply passport, because akabva ati handina mukadzi anofamba nebhazi handipenge inini. Ungaswera uchiita 3 days kubva kuZimbabwe uchiuya muSouth Africa iko kuine ndege. Ndoda kuti unge uchitora passport, because ndainge ndisati ndava nepassport panguva yacho iyoyo. Ndobva ndaenda namama vangu ndikanoapply passport. Mushure mekunge ndaapply passport ndokubva ndachizoroorwa, ndakabvisirwa mari yakawanda. Zvekuti vanhu vaitaura kuti ari kuroorwa murume wake achiri munyoro, murume unofanira kuti unge uchimbomuchema, ndinana kumboita basa nazvo. Ndokubva ndatotanga kutogara nemurume wangu
then tikabva tachizochata takachatira muno muSouth Africa. Ezvinozvi nditori paspousal visa, asi nyaya inoitika manje mukoma, we try to be strong inini nemurume, but tinogara tichiona chipoko chemai late husband uyo watakauraya. Tatojaira. Dzimwe nguva unokwanisa kungoti wakangogara, especially kana wakagara zvako panze, unokwanisa kungomuona anongokaruka atonyuka kumberi kwako, obva angoti wakandiurayirei, then anobva atanga kuchema, obva atonyangarika. Mazuva ekutanga pandaiona chipoko chake, kana kurara ndainge ndisingatomborari mukoma, ndichitanga kufunga kuti saka chipoko chemurume wangu, asi ndakazosvikawo pakutindivara ndikati chero inini I did what I had to do in order to keep my parents happy. Iko zvinozvi hanzvadzi dzangu dzinochengetwa, ende mumhuri medu hamusisina kana matambudziko, mumhuri medu hamusisina vanhu vanotambura sekutambura kwandainge ndichiita apo paainge achiri mupenyu. I know what I did was very bad, but sometimes you make my decision, you end up making some decisions dzaunenge uchitoona kutoti apa zvandiri kuita izvi hazvina kunaka, but poverty is like a curse. Mukoma, it was not an easy thing kuti unoenda kulabor, kungoenda usina chaunenge uinacho. Unongomaziva manese muZimbabwe kuti very rough, zvisingaiti. Then I made my own decision, ndikabva ndati it's far much better kuti ndige ndichinzi ndakaurayisa murume but living a very comfortable life, because kana kuno kwacho kwatinogara anozviziva kuti ndakaurayisa murume ndiani, handiti hapana, zvinhu zvatinongoziva inini nemurume wangu. Tatova nevamwe vana vedu avo vatakazvara, vana vandakazvara nelate husband, tinotogara navo kunoko, and kana mukavaona you can see kuti their future it is very bright. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Nyaya yandounzawo pano mukoma nashi, ininiwo ndine umwe mukadzi uyo wandinoshanda naye, but haazvaava kuita manje, ndava kutotya kuti tinokwanisa kuzosungwa. Mukadzi uyu ndio muno muSouth Africa, saka iye anogara panext nepa apartment patinogara. Tinowirirana, ndakatombomukecha ndokutotanga kutowirirana kwatakaita madam pavainge vari kudheni. Saka iko zvinozvi anoti kana akauya nemaclients ake anokwanisa kumapa madrugs, then kana vadhakwa anobva achizoya kwandiri, anenge aine mabank cards, obva anditi handei tinowithdrawa mari. Saka zvinhu izvi tinogara tichingozviita zvokuti ndava kungogara ndiine mari, but ndiri kutya because the last time apo patakabira mumwe muchinda mari, because iye anonditi transfer mari ichibva mumaakaundi mevanhu ivavo ichiiswa mumaakaundi mangu. Manje ndiri kutya kuti zvinhu izvi zvikaramba zvichiitika tinokwanisa kuzosungwa. Ndoita sei? Ndinotya kuti she can expose me, because maSouth African ndo zvavatongori kuti ndakarara naye. Apa madam vangu, she is very strict, havatombozvizivi kuti pavakamboenda kumba ndakatosara ndikatokecha mukadzi uyu ndikarara naye. I feel like she can blackmail me, ndokusaka achindimanikidza kuti ndinge ndichimubatsira kubira macustomers ake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Dai mangoramba zviri nani kuti mudzimai wenyu ange achizviziva kuti ndo zvakaitika than kuti munge muchiramba muchiitiswa zvamuri kuitiswa nemukadzi yeye kuti apa mari inopindira muaccount menyu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.